Makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvekare pano pandinokupai nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Iyi nyaya ndakakubatirai inyaya yemukomana akapiswa nematai munzvimbo yeSouth Africa kunonzi kuPolokwane. Mukomana uyu haasati azivikanwa zita rake, asi anonzi anobva kuGokwe neMbudziya. Hama dzake dzinonzi dzekwaMajaya. Kana kune vanenge vasangana nevhidhiyo rino, svitsai meseji iyi kune vekwaMajaya kuti kuti hama yenyu yakapiswa nematai. Hazvisati zvazivikanwa kuti mhosva yacho yanga iri ei, asi ndine audio yandinayo yandoda kuti muteerere. Shava makadi sore inda kutaura zvisiri zvomuguru. Pane mukomana wokwaNembudziya wokwaMajaya nangu handikuzivi, amene kuti mugona kuziva evhenzi kuno hangu kuchekutu. Mukomana uyu aita zvokugadzira mabhatiri kuSouth Africa wokwaMajaya. Iyi akapiswa nematai, akapiswa. Saka ndaichikumbira kuti mukaona vekwaMajaya vazivisei kwaNembudziya mutora. Shava kwaNembudziya mutora akapiswa kunonzi kuPolokwane. Ndinogona kukupai nhamba dzacho mukadziwana mukamuwana munhu wacho. Saka taurai mugrupu ifingana rebhasi pane hama dzake dzogona kunge dzichiziva, hapamboshaikwe hama inoziva. Ndakuti I remember zita iroro ndinoriziva ikoko kwaChireya. Anonzi anobva kwaNembudziya, amene ndokwaMajaya man. Majaya. Batsirai zvinhu zvatoitika kuSouth Africa izvi. Uyu anga achitaura ndiye ari kunyatsokuziva mamiriro akaita chimiro chacho zvaizvezvi. Zvakaoma, zvinorwadza zviri kuitika munyika yeSouth Africa. Regai tipinde pachikamu chinotevera. Zvizvarwa zvemuZimbabwe zviri kufara nechirongwa chaitwa nevatungamiriri venyika yeZimbabwe chekuda kutumira mabhazi kuti azotakura zvizvarwa zvemuZimbabwe kuti zvidzokere kunyika kwazvo. Nenyaya yehondo iri kuda kuitika, iyo iri kunzi inogona kuitika kutanga musi wa30 Juni, iri xenophobia iri kuvimbiswa nezvizvarwa zvemuSouth Africa, nekuti vari kuti zvizvarwa zvekune dzimwe nyika zviri kututorera mabasa uye kupara mhosva dzekuuraya vanhu nekutengesa madrugs munyika yavo. Saka vari kuti vada kumboklina nyika yavo, saka vari kuti munhu wese ngaadzokere kunyika kwavo. Saka zvinonzi vatungamiriri vemunyika yeZimbabwe vati vada kutumira transport yekutakura zvizvarwa zvemunyika mavo. Saka ruzhinji rweZimbabwe ruri kufara nekuda kwechirongwa ichocho, asi kune vamwe vaisawo chichemo vari kuti no, vatungamiriri zvamaita zvakanaka, asi dai mataura neveZimura vagona kutipawo nzira yekufamba nayo kuitira kuti tisvikewo tine zvinhu zvedu munyika yeZimbabwe. Nekuti Zimura mamiriro ayakaita ndeyekuti haisi kuda chinhu chinobva muSouth Africa chichienda kuZimbabwe, vari kutora. Saka dai maita kuti vambobva mumugwagwa takwanisawo kupfuura tine zvinhu zvedu, todzokawo here kumba tisina chatinacho kana poto pekutangira hatina. Regai ndikupei vhidhiyo rechimwe chizvarwa chichizvitaurira chega. Muzanzi iri kutumira mabhazi kuti vanhu vadzoke kumba nenyaya yetsvuku yaSouth Africa. There's nothing wrong, thank you for that one, kuti vanhu vadzoke kumba, mabhazi mungatumira. But chikuru chiripo right now tatove chikumbiro government izi vanhu vari kuda kudzoka kumba, kuda kudzoka kumba, but vari kukumbira kudzoka kumba nezvinhu zvavo. Handiti so government mune mapower dzekuti tatove chikumbiro, can you relax these conditions, vanhu vapinde nezvinhu zvavo. Can you please allow people kuti vapinde nezvinhu zvavo kubva kuSouth Africa kwacho vaende kumba, because taura chokwadi hazvizonakidzi pachizobuda kune dzimwe nyika. That's the wrong image yekuti vanhu vakarambidzwa kupinda nezvinhu zvavo, vanhu havana pekutangira, vanhu vangodzingwa just like that. Uku kunyika yedu yabva yaomesa zvinhu kuti pabhodha zvinhu zvavo zvavanga vanazvo zvavari kunokwanisa zvavakuda kunoshandisa kumba zvisapinde, and then vanhu vakazourayiwa kuSouth Africa. Chatove chikumbiro baba vedu president vaMnangagwa kuti tati kutokumbira kuti zvazvino Zimura iflexe zvinhu vanhu vakwanisa kupinda nezvinhu zvavo. Zviri kuita South Africa hazvina kunaka. 30 Juni panogona kufa vanhu vakawanda, panogona kuvara nezvinhu zvinogona kungobhendwa ndijani kuti vanhu vapinde nezvinhu zvavo, because vanhu vari kuchemera kuti tiri kuenda kumba tatisina kutarisira takudzokera kumba tonotangira papi. Haana poto, haana mubhedha, haana pekugara. Of course yes, vatsvengeta mari dzekutsvaga imba yekuloja, haana pekutangira.
handimaona rand to dollar munoziva chatongove chikumbiro chekuti atingokumbirawo ini ndakamirira vana vezimbabwe handiti kuti baba vedu vamunangako itai kuti zvazvino ipapa paperiod iyoyi vanhu vari kuenda kumba vaende mabhazi acho ari kunzi achatakura vanhu atakure vanhu nezvinhu zvavo vanhu vakwanise kuenda kumba. I hope chemo ichasvika kugovernment and I hope muchagarawo pasi mokonzitawo because vana venyu vakudaudzwa kumba zvinhu hazvina kumira mushe. Thank you very much. Ndicho chichemo chiri kubva kuvana veZimbabwe chichienda kuvatungamiriri venyika. Ndinoimba kuti chichasvika, kuita kwenyu kuchazadziswa.